Zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Aiwa, ndichida kutendai nesapoti yese yamunopa pachannel penyu basa richienda mberi. Aiwa, mufaro wangu pazuva ranhasi vazukuru nekuda kwevidhiyo ramachiona nyaya yaEsnita Chivenga. Handiti ndinoda kungokutendai nekuda kwezvese zvamakaita vazukuru kubva musi watakasangana naEsnita Chivenge. Imi makabva mapindira mukaita kuti basa rese rireruka. Handiti thank you very much nekuda kwesapoti yenyu yese. Ndichida kutendai nekuda kwerwendo rwese rwatakaita. We traveled almost 401 kilometers. Handiti 401 kilometers from Harare kusvika tanosvika kunyanyadzi kwaNemaramba village pamusha patakanosiya Esnita Chivenge. Aiwa, tinoda kutendai nekuda kwekuti imimi ndimi makasapota, ndimi makasponsa rwendo rwachona rwese. Aiwa, kusvika tasvika tikafamba zvakanaka. Kunyange takazomboita dambudziko rebreakdown, aiwa, zvakare makakurumidza mauya mukamira nesu. Hatina kurara munzira. Moziva kuti kazhinji kutaura chokwadi tinenge tiringori nemari yepetro, zvekuti panozoitika maemergency aiwa tinenge tisina. Tikangowana mari yepetro chete nematogezi tinobva tatorowa pasi. Asi patakaita dambudziko tanga tisina chatinacho, imi makava simba redu, mukamhanya mukaita kuti zvinhu zviendeke. Thank you very much. So zvinondoda ndingopawo maspecial thanks kutanga nedepartment resocial development. Aiyo, vakamirira vaimbonzi wesocial warfare. Handiti vakamirira sekuziva kwenyu Esnita akanga ane vana vaviri vaigara navo. Vakatibatsira zvakanyanya kunge tiri tinoita zvese maprocedures ese evesocial development, zvikuru sei pavana. Handiti zvikuru sei patime mai vachona pavakaadmitiwa vesocial department development department vakange vaine vana pamwe chete namaiguru avo vakanga vauya kuzoonani, vakanga vauya kuzoona Esnita Chivenge, sisi vaEsnita anonzi yeEsnat Chivenge. Zvinova zvinhu zvinofadzwa zvikuru kuti takawana support zvakare kubva kuHarare hospital nekudepartment neimwe hospital inonzi Sali Mugabe Psychiatric Hospital. Handiti uko kwanga kwaadmitiwa Esnita Chivenge. Tichiti special thanks kwavari zvakare staff yese. Aiwa, vanhu vakaratidza rudo ruzhinji, vana chiremba, vana mukoti, vese vakatibatsira. Aiwa, tinokutendai zvakare. Ndichida kuti special thanks kuna Juliet Nasho and nemaassociates avo. Aiwa, tinokutendai. Thank you very much nekuramba momira nesu. Thanks very much kuna Princess Mamte, siyabonga kakulu muzukuru wami nesapoti yese yaunoramba uchipa kuSaint TV, zvikuru sei parwendo irworwo rwatakava narwo. Tichida kutenda zvakare my day Mpanduki. Special thanks to you Levi Verimenga B. Special thanks to you. Tichida kuti kuna Linda Chiwandamire, thanks very much. Una kunonoka patakaita emergency, wakabva wamhanya ukabva wauya kuzomira nesu zvakare. Abigail Misha, mai vangu, thank you very much nekumira nesu. Mazita akawanda vazukuru. The list is endless. Indinogona kutaura mazita, ndinogona kuita zuva rese tichitaura mazita vazukuru, but kwamuri nzwa yekutendwa, nekuti wandinoziva kuti anotenda zvakanyanya ndiMwari. Tendwai nedenga vazukuru. May the good Lord bless you. Iye zvino mai guru vane munin'ina wavo. Handiti Esnat Chivenge ane munin'ina wake Esnita. Vana hamuna kukwanisa kuvaona patumavidhio nekuda kwemutemo murau wesocial development unorambidza kuti tinge tiri tinotora mavidhios evana. Handiti pamwe pacho tinotyora mutemo tisingatozive tichitoti kugona. So ndosamaona kuti pavidhio ramatanga kuona panga pasina vana
but mai vachona ndofunga mawaona she's recovering. Zvavanga vakaita izvo inyaya yekuti zvoni mishonga, handiti mishonga vakabayiwa nemapills avanga vachitora, aiwa, asi tinotenda nekuti vari kurikavha zvakanaka vari kumba. Aiwa, tinoda kutendai, tinoda kutenda kwane Maramba Sabhuku neMaramba. Aiwa, tinokutendai nekuda kwekuti gamuchira mumusha wenyu. Tinoda kutenda vanhu vakawanda vatogona kutenda. The list is endless. Inzwai kutendwa zukuru, inzwai kutendwa. Thank you very much, thank you so much nekusapota maprojects ese eSaint TV nekuramba muchimira nesu nguva dzose. Aiwa, kana usina kuona video riri pafirst pinned comment zvakare, video rataitira, video rinoiri rekukutendai. May the good Lord bless you kwese kwamuri wazukuru. Vese vanosapota mabasa edu eSaint TV, Mrs. Miriam Beta, God bless you so much. God bless you so much kwese kwamuri wazukuru. Mazita enyu akawandisa, handigone kudana mazita enyu, but inzwai kutendwa zvikuru sei. Dai Mwari wamasimba ose akuropafadzai, akuitirai zvakanaka pamunotapudza zvinge zvinowedzerwa. Munguva yakaoma kudai imimi musave nemaproblems, handiti zvinhu zvenyu zvingoendeka. May the good Lord bless you from Uncle Saint neSaint TV crew. Pari zvinotichitichi much love.